Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Vakaridza mhere kwangu vakatita nhamo nematambudziko zvakawanda mumusha, tiri kutsvagawo rubatsiro. Tikati aiwa regai titaure nasekuru, mukati aiuya zvako navo, ndivo vazukuru vandauya navo tateguru. Vaomba rume matambudziko ashupa mumusha. Aiwa rakanaka chose vazukuru. Ndoda kuti muteerere hurukuro dzandakumbirira mukati mematare enyu. Handiti ndakumbira kubva kuvadzinza wenyu, midzimu yedu namusika vanhu kuti vatipe makwara ekuti chatambudza pakati peupenyu hwedu, tizive gwara rekuti tingafamba nemakwara akaita sei anoita kuti upenyu hwedu uraramike zvakanaka. Ndiri munonzwa vazukuru. Manzwa aya ndakukurukura manzwa enyu ose edare renyu rose, ndigere mukati medzinza renyu. Ndaisa hurukuro idzi dare rochikuudza kuti toita sei kuti nyaya yeupenyu hwedu ugadzirisike zvakanaka. Imaramba rume ndimi mune nhamo, ndimi mukutambura. Ndinotambura sekuru zvakanaka. Asi handiwe wega une nhamo yandiri kureva iyi muzukuru. Kuti tinawapwere wawa kune nhamo zviwana zvitoto zvirongotambura zvisina nzira, wapwera awa urombe matambudziko. Asi kune nhau yandoda kuti unzwisise muzukuru, kana uchinge wainzwisisa topangurirwa kuti tingazvigadzirise sei kuti zvifambe zvakanaka. Unorinzwa muzukuru? Unorinzwa. Rakanaka. Ndanga ndichikumbirira mukati memadzinza ako muzukuru wangu, ndichipangura upenyu, ndisida kuona kuti chii chamira mberi. Hongu muzukuru, tararama, tichirarama tiripo muzvitendero tichiita zvatinenge tichiita. Vamwe wedu vatakanga tinavo kumberi nekumashure, vamwe makuva, vamwe vanorarama, wakasiya zvipwere zviripo izvi. Asi zvipwere izvozvo zvimwe zvacho kuti zvigare pasi, zvizive kuti chanetsa, chatambudza, chaita kuti tisaitopfuma, tisaitodzimba, tisaroorwe, tisaroore tiite marombe chii, kureva kuti havasi kukwanisa kutsvaka zvinhu zvipi izvozvo. Vamwe vari kuzvitsvaka vachisangana nazvo, vamwe vari kupesana nazvo. Asi dare rinotaura kuti ndine donzvo randaona mukati medzinza redu, randaona richitenderera pakati pechapuripuri, risina kumira kwakanaka, risina kumira kwamanake. Ndoda kuedza kutaura naune matambudziko ari pakati peupenyu hwako muzukuru, kuti handizvo zvekwamusika vanhu. Wakamboti zvinopera, zvinopera, asi waona kuti ndakatozviregera ndinofa. Vana vanoputsikira pasi vachibatwa nemhepo, vanotomoka, vanodzikirirwa, hazvinzwisisike kuti zvii zviripo pamusoro pekurarama. Vanovhumbuka kuita sevari kuda kutanga kuita musara, kutadza kunzwisisa kuti zvii zviri kuitika pavapwere. Ndonhau huru yawafamba nayo kuti nditsvake kuziva kuti chii chamira pakati pekugara kweupenyu wangu nekurarama. Handiti? Saka manzwi nedare zvekukurukura kubva kuchikaranga chenyu, muzukuru kune nhau iri mumusha isina kuita zvakanaka. Nhau iyi kubva kumashure, hondo iyi iripo, asi mafambiro eiita kureva kuti kana isina kupinda mumba mako haukwanisi kuiona. Unozoiona yapinda mumba mani? Mumba mako. Ndakutaurira kuti vamwe watakabarwa navo, vamwe vanga vari mberi nevanga vari shure, zvimwe zvazvuru kureva kuti makuva vakaparara, vakasiya wapwere. Handiti? Nhasi zvine mhepo nemhuripuri iri pakati pedu muzukuru, wekuti ndikutunhure mumatambudziko ari kwaya, sekutsema kwauri kuita kuti mitezo yangu iyi haisisina kuita zvakanaka, makumbo angu aya ndozvirwere zvichandiparadza. Asi dare rinotaura mazwi ekuti mumusha manzi munofanira kutsvairwa kuti ruraramo rwemhuri iende mberi mune zvakanaka, sekuti munegona
risina kuita zvakanaka, rakabata upenyu hwevanhu nekupa vanhu urombe. Nditunzwa mazuva ndotaura rinoita kuti nzira nezvinhu zvose izvo nezvizvo zvatinotsvaka zvisafambe, zvisamire zvakanaka. Saka dare rako rataura rakati chekutanga kukutsenura iwe mukati memaoko ako, asi ndobva ndakurevera mazwa ari pakati peupenyu anototi imwe mhuri inokupomera kuti iwe une zvaunazvo wakabata-bata. Unozviziva? Vamwe vanokusunungura, vamwe vanokupomera. Ndine nhau yandoda kuti kana mazwa aya usina ngobva wasangana nayo, hauna kusangana nayo. Kana usingazviziva, hauzvizive. Handitoanzwa muzukuru. Ndati ndinoda kukusunungura pamusoro pedare nenhau iripo pakati peupenyu. Ndiri kutarisa makwara yeidzo dzimwe mhuri dzine makuva dzakafirwa. Handitowapanzwisisa. Ndotaura mazwa anotaurika pamusoro pemhuri dzipi idzodzo. Ndine mazwi mamwe anotaurwa nevamwe pamusoro pekurarama kweupenyu. Iwe uchiti ndiri muchitendero, asi vamwe vana vanotokupuma kuti iwe mukuru wewe ane zvaanazvo. Wonzwa mazwa anotaura? Saka manzwa ndataura muzukuru ndakati ndini ndinoda kukuchenura. Ndandini ndichakutaura kuti maoko ako hauna chaunacho. Handiti kana kuti chaunacho chacho chaukunzi wakabata, kana kuti chawakabata chacho chinoparadzika sei. Handitoanzwisisa nhau yandotaura. Ndini ndinokusunungura muzukuru mumatambudziko muri yatinayo nhasi. Ndini ndinokusunungura mukati medare rakataridzana mukati mekurarama kweupenyu. Ndesaka wanzwa ndati kufamba, vamwe tinoti tiri muzvitendero asi tinofamba zvakasiyana-siyana. Handiti uyo akaita dambudziko, mwana wake akakosora, uye kuti mukoma handei kwandoda kuti mwana akosora. Handiti akazoona zvaema ikoko ndopaanozodzoka kutaura kuti zvinhu izvi zvanzi zvaakuda vakuru wedu mumusha, kureva kuti kuvakuru kunodzokewa vanodzoka kupi? Kuvakuru kahongo asekuru. Ndizvozvo kureva kuti munhu inodzoka kukudzinge kuna baba. Handiti mapanzwisisa. Ndataura ndakati mumusha ndaona mune chapuripuri chiripo, asi pamusoro pechapuripuri ndaona pane jira reguru rehanga nereretso rakasungwa zvishwe. Dare rakataura rakati kune mhikenge iripo yetsvimbo mukati memusha wedu, kureva kuti mukati medzinza redu. Nhau yandikutaura iyi ndesaka manzwa ndati pane nhau yakatangira kumashure. Handiti kune bhachi renhaka. Wanzwa muzukuru nhau yandotaura? Nhaka tinoiziva. Baba nhasi ane mhuri yake. Handiti aisa danga rake remombe. Iye akaparara, baba uyu mombe dzinoparara dzinosara nani? Vandinzwa muzukuru? Saka nhau nemhepo yebhuripuri ndoda kuti unzwisise nekuziva kuti sei imwe mhuri inokuti iwe wakabata-bata. Kumanzwi uchinamata uchiita zvaunoita kuti handisati ndasanganidzana nemazwa aya, asi mhuri inosanganidzana nemazwa api? Uri kuona kutambura kwauri kuita? Wakatoti makumbo angu azvimbarwa raita sei? Handiti wanofamba wachibata iwe wanototi minamato yedu yatokudzorera iye zviri kuita ngaafe nezvinhu zvake. Asi iwe nhasi uri kutsvaka dambudziko rekuti tingasunungurwe sei kuti tirarame. Handiti dare rangu rinokurukura mazwi richidaro muzukuru. Ndesaka wanzwa ndakurukura manzwa aya, wanzwa ndataura manzwa enhaka. Ndesaka wanzwa ndataura ndakataomba rume mumusha mune chapuripuri apinda asina kuita zvakanaka, anofanira kuti paparadzwe mhepo iripo. Mhepo iyoyo unosvika mukuparara uchinzi uri muroyi ende haupatize ipapo. Ndanhaka yandotaura iyi pamusoro pekugara kweupenyu nemukurarama muzukuru. Handiti pane mhepo isina kuita zvakanaka, pane mhepo isina kuita chakanaka. Nawe dare renhaka iri dewakarinzwisisa kubva kumashure, maitikiro ezveita chinhu chichitaurwa mumusha menyu imazukuru. Pamunofamba mumusha menyu munonzi munane chikwambo, ndizvozvo. Gona rechikwambo, gate reropa, ndizvozvo zvinotaurwa. Neni pano nhasi padare ndiri kukurukura mazwa aya ndamune chimiro chisina kumira zvakanaka. Chatinoita kuti tigone kuzarurirwa zvinhu zvijeke, nzira nemakwara edu zvigone kufamba nemakwara akanaka. Chatiri kupemha pakati pedu tigozochipfumbata kudai, upenyu hufambe, vana varoorwe, tiitewo mabasa, tiite mhuri. Kusevenzeswa nanagondaturuka musiye kuyamwiwa makavata. Muvo vanhu vatano wekuti kwete kuti zvamunoita zvokuti anzi ndine zvandikuronga, ndakati mari twangu twandikuunganidzo, but ndakati taura so zvinongoparara. Taura zvinhu wakasununguka pamba pako.
manzwa mazwa atotaura vazukuru. Saka dare mauya mukati medare kuti musunungurwe zvakwamuri nemi wahombarume ndosaka manzwa ndataura ndakati ndoda kukuyambutsai asi handikwanise kutondokutendera idavi riri mberi ndichisiya soso riri mumashure rominzwa. Ndisaka manzwa ndataura ndakati kana matenda kuti dare ndozonoripeterera maudzwa zvokuita mumusha menyu mopinda mutsvairo potsvairwa nawe Yehovha yazorodzwa nemuwo mozoti tageza maoko upomerwa we tageza uso. Vanotarisa uso hwenyu vachiona mamwe maonero pawakazozvitarisa vanoona zvinhu zvachinja. Vasina shuwiro yekuuya kutsika tsoka dzavo pamba pavo iwo uchiti mhuri yandakasiyirwa vanouya. Tisati zvokuti haneno zvingavagare kwavo koko tichazoonana kana paane dambudziko. Vanouya sekuti vanenge vachiziva kuti ndokudzinga handiti ndokuna baba vakuru vasara vatinenge tichitarira muupenyu. Takatarira iro neiro toona kuti kune davi redu nderipi ndeiri. Saka ngarizova bvute rine muti usingachengete makonye anovava vana kuti vazokwanisa kutambira pamvuri zvakanaka handiti. Ndatienda muzukuru wangu une mamwe mazuva anopikisana neni yavapomerwa yaunopokana nayo mukati medare ndoita kuti urwere huri pauri unosunungurwa zvidukuduku izvi asi iwo ane nguva tichitambudzika asi zvidiki zvinoita izvo zvandikutaura izvi. Asi mazwa angu kana mamanzwa matenderana nekuti muri kuda kuita sei toita dare renyu saizvozvo handiti nzira renyu Yehovha yapangurwa toenzanisirwa matambudziko Yehovha aitwa vari kuvhomoka votsipikwa vana vasapepemo vasatakurwe nemhepo musawa muna anoita musara handiti toita kuti mhuri yedu irarame zvakanaka. Ndakasvika ina ndichagara kumbadi kumbari family house ndakugara kudombosha saka ndakaamba rimwe zuro ndichikuti ndakufuna chiunokumba kwamenchiwa kuvaziva night ndanibonawo pambana nenguva ndichivanamegore nani singasviki pamba nyamenchizinye zvitona sekuizvi afambidzana nemasaka kuti ndakufuna ndibonomuri ndagarisa ndiye mukoma zindobaba baba vakashaya ndiri mwana mudiki saka mukoma ndivakandirera from grade 1 kusvika form 4 ndivakandirera saka zvamunondibata vakati zvinondoita sei handina mari so ndazofunga zokufonera zvazofuna ngomai ngomatakumaneni muzoro wandibatsire risvike kuno waita nyema kumuta since to Victoria Falls Bulawayo Gweru Bulawayo havaswana Globetrotter kama ndashanda about 23 years saka ndazoka pandidzwa nyema kumuna kuti handina mari ndirimutora ngoma tafumane pamwe wandibatsiro saka taura ngota kumani aiwa tinotenda makumboti ainzwa yataurwa nasekuru zvimwe zviri kunetsa mumusha menyu ndezvipi taurai nasekuru vabvunzei makumbo zvinoitsa inonga machinetsa zvinoitwa nemakumbo nekuvhumuka kushaya mabasa munyama ngopomerwa zvinhu zvaunenge usina kuita zvekuvhumuka ndo zvataurwa nasekuru kamaimanja pambei makataurira zvekuti kuna anovhumuka kumba kwedu musina te tinotenda mwana chekutaura simudzai izwi hapana simudzai yenye izwi hapana zvezezve tinatsokunzwa tibasa nyaya yemabasa kushanda nemhuriwo tavanhu vakuru zvada kuti tikazisungedze mhuri but hazvo zvacho zvinhu zvangotoona nandii ndakatimbodzoka kuna mukoma tisati tadzokera nasekuru imimi maanengo yakadii muchirwadziwa nemakumbo over 3-4 years. Over 3-4 years. Munonamata kupi? Ndaimboenda kuRoman Catholic but ndakanga ndambozviita sideline. Alright. Ndoenda kuRoman Catholic. Oh. Pa 3-4 years idzodzidzi makamboenda kuchipatara here nemakumbo iwayo? Ndakaenda kuchipatara kumafizician vakanditi hayi ya permanent injury yekuti unenge wakuratidza semunhu akura. Alright. Saka zvirova kuti hapana zvinhu vatotaura kuti hapana zvinenge zvichiitwa watourema hwekugara nawo? Hapana, ndikanzwa makumbo akurwadza unomwa parasite. Alright. Chete. Alright.
makamboendawo here kana kuti kumasowe kana kuti kunaonitawo zvematare muchitsvaga kuti chiri kuita kuti ndirambe chirwara makore esai chi kunze kwekuchipatara? Ndakamboenda kumasowe kuchitungwizo. Zvinenge zvirwerwa mari hatibhadharisi hatiitese asidare kana rakuvhurwa vanonzi kweni unondodya chi $. Tonyatsoona kuti munhu anozobvayo pane $40 kana $50. Hazvina kushata, handi paraseti kuchipatara hamuna kuipiwa makatenga? Paraseti ndaipiwa kamahara. Umaipiwa? Alright, tokoti kune anoibhadharira. Aiwa, zvakanaka. Imimiwo sababa ndimi mune mhuri iri kutaurwa kunzi makasiyirwa mhuri. Kunze kwekurwara kwenyu imimi, mamwe matambudziko amuinawo amuda kuti mubatsirwe nasekuru, amuri kungotaurawo imi mega nemuromo wenyu ndeyekuti emakumbo taanzwa sekuru vati hapana zviripo, vati vanozvigadzirisa. Zvimwe zvinokunetsaiwo imi sababa nemhuri dzese dzakasara idzodzidzi chii? Ende zvinonetsa muupenyu zvinoti wandei zvishoma zvinogomera. Ndakaenda kupenjeni yebasa 2007 kubva pese apa handina basa. Kandinohora kupenjeni ikoko, penjeni yacho ikatuka $2. Saka zvinoti neseifu. Muchiri kuda basa? Muchiri kuda basa? Kana sekuru vatienda kubasa ne. Alright. Ise mazira masekuru. Ndakatanga kushanda 2001. Kwenye dziri one company. Nyamwana ndakaita ndakadziwa ngeimbwa. Manje ndakuzimwa munzi I was a group tutor. Ndifamba branches akawanda. Tumwe kuchitama assignment I was doing stock taking, buying stock, receiving stock, dispatching stock, uploading stock. For 23 years, andamunzi basa rapera andizana sendo ndakawanda. Michezo zvisoro zvifamba basi kana maiswa handizi ndizisi zvifamba basi. Zvinondinisa kuti zvingofamba sei. Alright. Ndakada kuti mutauro une miromo wenyu wechivanhu. Sekuru wanzwuka chivanhu icho wataura nechirungu nenguva kuita chipitifanira nechikaranga chidimatibatsira zvingofamba sei zvichasvingozwisira mabasa zvezvatonazvitateguru hapana kumuri hapana zvezvekutopane mana kuta zvinoonekera hapana zvimwe zvingori iva umwana piritsi ngoma wakadhakwa zvozvifamba sei shanzosii. Tinotenda takada kuti tikupewo mukana wekutaura nokuti munozodzokera kumba muchita vanondipawo mukana wekuti titaure zvinondinetsa. Nokuti sekuru vatanga kungotaurawo zvenhunha dzenyu, isu hatina zvatinotaura navo. Ivo ndo vanotanga kuonawo zviri kunetsa mukati meupenyu hwenyu musina kuvataurira. Regai tidzorere nguva kuna sekuru, asi kana mune mubvunzo futi munoramba muchibvunza, asi ndofunga nyaya yenyu yese vanenge vaibata kamwe chete vakakuudzai nhamo nematambudziko amuri kusangana nawo mudzimba menyu imomo. Imi musati mavataurira. Tinotenda zviro. Asi ndangoti ndingonzwisisa pane vazukuru venyu sekuti vatorwa vandasanganawo navo sekutaura kwaari kuita akafona kutswera nezuro akazofona akatombotifonera huru usiku chaiwo ndikatomuti ndo chiichochi unotifonera pakati peusiku zvaita sei akazofona zvekare masikati tikati zvakamira sei zvikanzi ndadzoka ndiregereyo ndakakufonerai usiku kuma12 ndadzoka nhamo iri kunoku ndo yaita kuti tidzoke kwamuri. Ndipo vakazotitsvagire kuti tingaende kwasekuru Marikazorere. Ndopano makazona nchiuya kwamuri. Ndo vazukuru venyu tiri kuvadzorera zvekare mudado menyu mufambe navo. Zvakanaka, harina rakashata muzukuru. Sehurukuro dzawanzwa ndichikurukura pamusoro pavo vazukuru ava. Gwara ravo ndarikumbirira kubva kumidzimu yavo ndichida kuona kuti chii chanetsa chifukuto chiripi chiri kuita kuti matambudziko akure mumusha. Ndisakawanzwa ndichitaura navo paruma ndakati ndakukusvipidzai ndini ndakutanga kukupomera kana musati manzwa mazwapi aya, asi mazwa ndikutaura aya mazwa ndikutaura kuti mugone kusunungurwa. Ndimi muchayasungirira, ndimi muchaita kuti asunungurwe. Ndanauya ndotaurai ndo pane nhau papi
pakagadziriswa panhau ipapa ndisakawanzwa ndadzoka futi kumashure ndichikurukura navo ndakati aiwa kana muzukuru nakanditi tinoiziva mafambiro aine ainoita nhasi tinotitaura kuti donzvo riripi tine mhuri zhinji dzakasiwa nawapi asi vamwe hatikwanisi kugara navo mumvuri mumwe chete mumwe munhu akatoenda uko hatikwanisi kuti ndifonere ngana tive tiisisa hurukuro parunhare mbozha kuti nhau dzedu dzigone kufamba zvakaita se zvakanaka kuri kuti munhu anenge achiti ndikutiza neupenyu wani ndisaka wanzwa ndakataura kuti wazvikuru makasununguka kutaura muno mudare ndandine ndiri kutanga kutaurirai mazuva aya kana musati masangana naye asi muno mudare makasununguka kutaura kuti manzwa muri kutaura aya ndizvozvo tinomanzwa tinosangana nayo kuti nhau yenyu iite sei ifambe zvakanaka ndapamuri kutya panotyisa pacho ndopandiri ndopanoita kuti musununguru kuzvinzwa tinzwa manzwa akasiyana siyana asi nemiromo yenyu meita hazvitaurike unozvitanga sei saka nhau yacho ndini ndaitanga manje kuti ichifamba zvakaita sei zvakanaka andiri wakanzwisa muzukuru mazwa aya vanoyanzwa dare iri vatori naro vanotoziva kuti ndo mafambiro akaita dare ndo mamiriro arakaita but nhau yekuti hazvitaurike panotyisa ka igomo rifuna kukwiriko saka nhau iyoyo ndoyaita kuti vadzokere kumashure matambudziko achiramba achikura nenda kuti vetofamba kusvika pamwe but pekuzvitangira saka payanaka kuti yazvonyongoka kuzvirumaika muswe tinofamba nayo kuti nzira yedu itiitire zvakanaka toita kuti hondo nedambudziko riri pakati pedu ribva razorora vazukuru vavasunungurwe dambudziko rirumba mawo duku duku asi rinokura nekuda kwekukakavara ndokuita kuti rikure. Vane mibvunzo ndakubatai muromo dzavo vane mibvunzo vacho vanombofamba vachizombononzwa mashoko avasingakwanisi kunge vachitaura kunzi ivava vane zvavakabata kurwara kwavo zvinhu zvaakutotifambirai go back to center ivo vane zvavakaitawo here muupenyu hwavo zvaakuvadzokera zvakanaka dare nehurukuro wanzwa nawo yandataura muzukuru ndatiwo wakasirwa tsvimbo yababa wako yakauya pauri bhachi anonzi akapfeka bhachi ndiani ndiwe wakapuwa nzvimbo yacho kana kuti ndiwe mukuru zvinotouya pauri ndiwe unonzi wakapfeka bhachi ndiyo kwani zvakanaka ndakasvika ndakakuti bvisa bhachi iri harisi rako nderababa wako handiti iwo nerako ndinorifuridzawo ndobva ndaribvisa ndobva ndati iri rakasvipa iri kupfeka iri rakachena iri tiende mberi ndikupanzwa sekuru zvichireva kuti toda kuti jekesere vana vanatsonzwisisa nemhuri zvichireva kuti akabata ndibaba wavo ava kana kuti vari mberi kwevavo kudzinza zvakanaka zvazowira pane vava ezvinezvi zvakanaka kuri kuti tsvimbo ndopayakasara kaichinzi ndeyababa handiti saka ndopairi saka ukakafamba vanonzi mombe dziri mudangarani rababa mukuru ramukoma saka ndopadziri handiti saka ndo muridzwani wadzo kana dzazobva wapa dzichienda panawo ndo mudangaradzo ndo muridzwani wadzo ndiye anotodzifudza ndiye anotodzifudza nyaya iri kutaurwa yemudzinza renyu iri muri kunatsoinzwisisa here imimi vakuru imi muri kunzwa mombe dzikasera dzirikwamuri nombe idzi anonza zvozvonasi matatikulezvo ndisakawanzwa ndabvunza paye ndisakawanzwa paye muzukuru ndabvunza ndakati muzukuru kanga kupi nekupi manzwa aya muchifamba muchitaurirwa mazwi ekuti murume waye akabata-bata kuzhinji ndakamuti ndini here ndatanga kukupomera kana kuti wakambosangana nemazwa aya akati udi iye ati kwete asi vamwe muri varoti tinosangana nawo andiri wapanzwisisa asi hawakwanisi kuuya kuzodura kuti naye wakuruwe uyai tigare apa takakubatai ngatiite izvi nezvizvi handiti ndisaka wanzwa ndataura ndakati naye wakuru wetu uda kupinda mumusha ndandomune nhau yakaita sei yakakura ndopanogadzirisika kuti nhau dzedu dzikwanise kuenda chii kuenda mberi se ndisina kutanga ndatanhira ndati handiende kupinda mumusha meavo kuti taakutanga atetawo kana avo kuti vane zvavanoita handiti totangira kudzinde ndandokune nyaya tinotenda pari kudzikwa sekuru pari kudzikwa saka izvezvi manzwa ndotaura ndotanga kukusvipisa ndini ndichamuchenura ndini ndikumusvipisa saka mazwa ndiri kutaura aya ndeake
Tikupanzwa. Anovapanzwisisa. Saka ndo paanoita kuti achenere papi? Ipapo. Aiwa ngaachene masiku. Zvakanaka muzukuru wangu. Rada rinofamba mumanhake rinoita kuti ndesakawanzwa ndataura kuti neavo vese vari kutiza vasiri kugona kuuya kuti tigare pasi tichironga zveupenyu kuti tiri kuenda kupi nedzinza redu zvatava isusu madzibaba yacho chii chaapo chiri kuda kuzogadzirwa mukurarama vanodzoka kumashure kana vazoona kuti pamumvuri weuyu hausisinai makonya anowawa paakugarika. Anovapanzwisisa muzukuru wangu. Sekuru agotaura futi nyaya yekuti vanasikana vari kugara here mudzimba nemudzinza renyu vana ipapo kachifamitatibode vana tinevagoti kune vana sisi vazikurani vana sisi ana sisi vari mudzimba dzavo nevarume vavo ndizvo zvacho asimwana Solomon bo agara musha wana ari kumazvo ari kupindura wana ari kuba zvingonetsanetsa vari pavarume vavo havo vari varume vavo but mochakatotogara pamba patizvara mubainiri zvimwe hazvitauriko futi vamwe vanogona kuva variko futi vachisangana negondwa turiko vachiitwa varume nevanhu vasingazivi asi vanogona kutadza futi kuya vazokutaurirai kuti vahanzvadzi kana kuti mukoma ndiri kurara ndichirota ndine varume vandisingazivi asi kana akarohwa unondigereza zvamuchitozataura natateguru mwana ngangosvika kuti ndingemutaura ndarimunyara pakanaka tinotenda sekuru ndo mazwi avo mukati medare ravo muzukuru sekukumbirira kwandaita chikaranga chichiita sei chichikumbura mazwi handiti kurova kuti dziri mudanga dzinobopewa saka dzakauya mudanga kwaunozotadza kudzibopa vanokuona vanoti akabopa mombe dzake dzekumba kwavo zvakanaka saka nawo iripo kukurukura kuripo vanosunungurwa netwa zvakanaka ipapa ndo pane nyaya yacho ndo panosunungura nyaya yacho ndo pane dambudziko ndo pane nyaya yese ndo pane makumbo ari kurwadza zvakanaka notendaiwa pakanaka zvakanaka ndoita kuti mubatsiridzike vazukuru handiti yedu mune matambudziko amunayo nemakwenzi andichakugadzirirai nekukurapirai kuti nhau dzenyu dzifambe zvakaita sei zvakanaka topiwawo makwenzi ekugeza mhepo jambwa rushawashawa tiitewo chinhu chakanaka chinoonekwa tisashandiswe zvatoshawa takazvibata mumaoko zvisapepurudzwa munopera wana zvinoita muzukuru kuti vanhu vari kudhakwa vanopera kupenga vanava muchiti vari kudhakwa dziri mhepo kuti unototaura kuti uya nedzidzo yake anayo uyu nezvaari ndizvo zviri kuita muchiti ndo zvazviri kuita hamushayi chekupomera padambudziko renyu kana richinge raita asi nyaya iripo ndeyekuti chikwambo uyu watinonzwa uyu handiti ndo pane nyaya yese vapi iye akasuduruka uyu upenyu hwedu hwaakaenda kumberi asi akaramba aripo toramba tichitenderera zvatikuitira ndikatobvasagira basa komana supervisor kuti driver basa basa rangopera zvavantirazirangovaya basa kwadzakasokadzimwa basa zvazvimabasa ivi yese asina basa etombosagina basa basa reshanda yari manager yari sports driver pagreen side isina hapana rinobatsira aiwa ndo zvataurwa nasekuru vanotaura dziri mudanga dzinobopewa dzakatobopewa vari pajoki joki renhamo sekuru vati vanokubatsirai toziva kuti sekuru vari kutya madhoradhora vakambobvisa vaenda kumasoro sekuru vabvuma kuti vakubatsirei dambudziko renyu ripere isina chamabvisa asi hamuzorambidzwa kuzodzoka muchizotenda ndorana ndichida kusunda iroro kuti pamatirakidza pano patove pamba pedu aiwa pakanaka ini chiregai kunditsvaga kana kusawira matare kuzongonoona zvidiwa ndio ukama hwacho tinotenda zvikuru tinotenda penyu padhuza pavanobva tavatora mumbaro vari mumbaro ndo mavanogara
kana netsoka vanosvika havachasimba vagosvika kuno netsoka kana kuuya ndichimhanya mutukochi wesakatiri chivambo chivambo kutanga kuonzwa pane mbeu inina ndiri tatu panapa miira minapa usiku haityi ingofura masikati kana madoka nimena mumwena aiwa zvakanaka tabvara kusangana iri pana mhoko regomo rinonzi mhoko riri panyanga ndokumusha kwedu chai aiwa tinotenda aiwa pakanaka tinotenda zvakanaka vazukuru kana usina rimwe remabvunzo zvenyu munosunungurwa munoenda kunonogara mumirira makwenzi enyu agadzirwa. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured.